pane chitiko chinoshamisa chatovhundutsawo nyangwe nevanhu veopposition, vana Advocate Nelson Chamisa nevamwe vakomana vamuziva vanyazozikanwa kuti ndo vakomana vari opposition vari legitimate. Nhau yabuda ichi anonzwa muzara nhasi awo yekuti Zaki aiwa inoaresta ZANU-PF Uzumba MP vakomana azviperi mushe sadamena mashoko aiwa azere anodanyirwa panapa kuti bo subscribe bo like turn on the bell yako timira panapa muhendo yeZIMU-I vakomana muzara nhasi anobuda vanyora vachiti the Zimbabwe Anti-Corruption Commission Zaki has apprehended Uzumba Member of Parliament Wiriranai Muchemwa along with Councillor Knowledge Chipindu. The pair faces charges of theft of trust property or alternatively fraud. Ndo mashoko ashamisa nyika yose kuti aiwa vakomana vamuziva kuti kuUzumba ndo kunotozikanwa kuti ndo kunobetsera vakomana ve regime kuti vakwanise kuwana mavhotsi kuti varambe vari on to power. Vakomana ava kana vachinge vozonzi makanzela aiwa naMP wacho vabatwa nefraud zvinozopera mushe here? Panapa nyika yose yakunyazokuona kuti the regime ka hazvisina kumira zvakanaka, mafactional fights ariko, vanhu vari kutombozvibvunza kuti zvii chaizvo zviri kutransfer zvonyazvikuita noti kuno kuitika zvinhu zviri mysterious, zvinhu zviri kutovhundutsa vanhu kuti vari kumboda kuzama kuprova kuti kudii kuti vakomana kuUzumba vanozikanwa kuti the ruling party ndo yainotemba nayo, kunyange vachitanga kuita makambeni kana marali avo vanotoziva kuti Uzumba hatitomboikangamwe, Uzumba ndo kwedu ndo kumusha. Ameno chimudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pine comment section yedu mudze mafungiro enyu musana kana subscribe or like pamwe chete turn on the bell icon.